this my things. Your PTK, a chap on the Chinanga Marapo, and Chilinaga Karacha, Umambo, Veseparuku, Gandare Kamabuko, Namusaka Machine, whatever Katina Maku, Akagaroketo, Santo Musabupe. Honor! What's honor? Yana kutoka wari nekuda kwa mbiri osibe chavano bataende ya osibe chiri mutimba tavano umwana toimba achisi yendanisa na mesa ya mira undo zishinzi patuka hari yakaputa uzenganya kuva chavano wamazi mushonga yava kubatai mapanzi vachikumba ende pashi novumuka mese munoshi ane dash. The next one please, don't play. My SKT yangu ipekutanga mlima Aramo. Let me see every hand in the air right now, SKT people. Sure. Takatore wa legend. Asimago Magasara iposaka tinaro nasi legend. Right? Everybody help me sing this. Usatabelema. Pull up please. Balance me. This ain't gonna be the Havajaiva, Martin, Matagato, my Chaita. Yo, Alex, you know the SK, did you know the how to Batai Baba, but I want how you, but they are the summer things, we running things, HK, sure, come on, Thomas, here, our people say, but this we friend them in the over, he's up passing the HK team and open down. Yeah. See our people say, but this we friend the baby over. The HK team and open the watch up. Sakava Sango Taura, Ofa Pereira Mukutaura, the chat is singer de Sevano. Well, I chat them up, knock them up. But HK, we are action. So, let's have a no. Yes! If we are no one's I'm a feeling. How want you want to run again? The PTK, you know the magical. He posts now. HKT choir right now, right? Yo, PAP. Uko. Let me see everybody jump right now, jump. PAP, we know that. If we are no ones in the feeling, I want you one never know the team. No PTK, you know the Mexico. He posts America, silver blotter, a shotty butter. I beat it for fear, the summer kings, refunding things. Hey, PFP, there you go, trust up. There you go, Shubrala, we do you go, master. And the mother told the chop on a pastor. Now she will trust you, I got you, go, master. Nobody's a man. Ishikaya kundashi wanira wangu upenda kukonezimisho baby unadashinu hauna hunu uzale kushita sista kawakachipa hajina kutipa katubura gerino pura karara shinto I don't want to come from the moon where I could get him. She don't know what she really want. Tell me they are which part. She was just no cool fata. She naga naga. But how we end up leave me on a fresh. He papa knows and they corvetera and they gonna keep on getting and they have to kusimu. Who's on the teta? So to go to the front of Tera. People why this on the Tera. Why they go to go to Vera? Mama monada. All of this. Do you know that we tell them a charisma uya? Asichi kuru kuru. Tunataka kutenda mkomo wangu Freeman, eh? Tunataka kutenda HKT boss. That HKT boss basi moda inanga ndisipo ndidi kuyepa. Timuombe mkomo na mauko please. Heme chika lake. Hoyo. Saka pepi wa ikayanda kapusa yende wanga wachaira manche. Nasi warusi. Waindisa kurisa iye wasunza kutoka fonera. Hakone airtime yende chusa yende so. Kayande kunetsa kuita yusa. Papipa chopanga uchazo ni usa. Shamanje siva. Hadi zifusa wakati pima yangu dai ishe shede je cruise. Oh, okay. Waito kaya kuso.
kusoti daisonai makwira vekamo koposakadonai okay waitokaya kusoti daisonai ohonai makwira vekamo koposakadonai ende unotokaya ndakatipa uchikohwesa vano munda wavasina kurima ndakazviona hangu kare kare unodisaisa ndanga ndakakuchaidza zvima airtime zvandakatenga dzora mari dzangu dzawakatya dzora zvima wiki zvimanzwara dzora ndikutembe unogona wakandizora ufunge kuti laifi haidi nharo chiri nani kuva murombo uine utano apasi pese pane mari pane mfaro easy breezy mude yawe asina mari zvakawanda zvichauya nenguva ya iwe munodira dzimotokari uchazopepuka wanaiwa tosh Military touch. Hakutodai wewe umesorove hausi kubatika kushanda toshanda ye kubasa tirove koda tindi nyore iritamba mari wanyanya kuti chamba atamuka rekota namba haupe ku up down kuchimboti rovera chiraundi tonyaya dziri paground ukonzeresa corruption nefraud koasi mari unoti confuse kusei kuti nyangoda vanokuabusa mageto yuti yakuchema newe chimbosvikawo kunotikwanise kupru tikuswera chikutsvaka pakushikashika taundi taizadza musiki hanzvadzi dzedu wodzirasisatsi kana zvichigona kunoimboshi imbo HK yo I feel this my kings danger zone etakena sunshine putura puresha kungepena yo asifokata tafuka kumfara asanishine atabarara topata mupusha mupara uri apuya musakie koni ndaenda kumafaro batita dash zero haina wayakambotungamira izvozvo ndozvizi chimwe kuda ruchiva wainituma kuda kunoko isina kusimba kana inezvika ndichiti ndapepa nemabhitare ndazotora chipepa kozvino nhasi zvese zvazvapfepa ndinonyarire pizvokoziva ndainye kana riri timoni nditwirei ngoni mafaro wenyika aya atinga mapedza maroko nema dash tainvesta mupuresha ngepizimisi onozvazveta pakisimusi chikwama chakazara keshipepi takura mekapu chete mupesi tobobvisa ganda kufesa siya ndindi munhu anotakwa rifesi just in case vezvipfinhu vakakubvunza adresi vapenda bvadze pachimuti nekuti hatidi matsaka kupesi kwatikukikalalika presha ratanga kingi vasvika tuzvimokotwa kurasatsika havatikunde kuvhara ndopika ona patikukikalalika mafoni zvino opinga business nevichationa mabhikini mabhebi ojambira muvhati tumirai vari mhiri vakopere ati tikudya mari zvinopinhura illuminati autesa ichisvika veamene muposition vanakidza patipa